Mumukadzi wemhuri yaZimbabwe tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chemaSecret namaConfessions zita ndinoitwa iye Glory. Kana kuri kuti first time wenyu kuva pano, ndichasiya link ine playlist yemaConfessions so that you can catch up. Handiti nyaya yatina muzivana nhasi iri kuti zvakatangira pabhengu rekuchechi. Vatete makadini, rangu dambudziko rakanyatsofunya chisero mushure mekunge ndatengera mwana bhengu rekuchechi. Ndaifunga ndiri kuraramisa mwana wangu vatete ndisingazivi kuti ndiri kutomukanda murimi remoto. Ko vatete, kana ukawirwa nedambudziko mumba unenge usachazivi zvekuita ka, unenge wava desperate, wongoti ukanzwa womhanya, ukawanzwazve womhanya. Zvinova zvakazondipinza mumukanwa memapere. Vatete, Shelly Ndangwe rangu musikana aive mwana aiva an exemplary child. Zviya zvekuti teenage drama or rebellion vatete handinambosangana nazvo. Kuchikoro aidambura left, right and center. Form 4 yake akarejista zvakanaka, titles akuti ma-straight A's. Nhamo yakatanga pakati second term. Shalini akangotanga kuita senge ane chaanoona chiri pasi chaanoda kunonga. Bit by bit njere dzaShalini dzakatanga kurasa mbichana. Ina baba vake takaenda kuhospital chaiko kuti aonekwe nemapsychiatrist nemapsychologist, tichiti zvimwe kuda yaiva pressure yekuchikoro. Vatete hapana chavakaona muzvipatara zvevarungu, vaingoti mwana ari normal. Kumasowe takaenda zvakare tichinzi pane vari kusimudzira mhepo vanoda kuti paanonyora form 4 asava nechaanobuda nacho. Vakanditi kana tichida kubatsirika taifanira kutendeuka tobata musoro tova mapostori. Vatete, ndaive ndambozvitambwa pakarwara baba vangu, saka ndaiziva hangu kuti hapana chinobuda. Raiva gemu rekuwanza magemu pakirawa, saka ndakasiyana nazvo. Vatete, takatanga kufamba from one corner yenyika kuenda kune imwe kona kuri kuzama kuti mwana aite zvakanaka, asi Shalini haana kuita zvakanaka. Zvaitoita senge zviri kuita. Yes. Takazonzwa kuti kwaita vamwe papa latest vainetsa muguta guru renyika. Tere tainge tisina option asi kungoti kwese kwatanzwa tomhanya. Saka takasvika kwapapa vaya tikanzi taifanira kuita one-on-one service, tikabhadhara kurara muguest house make $350. Waingoona kuti haisi mari yeguest house asi ukubhadhara kuona papa, asi hazvisi hazvo kunzi pamene b. Zvisinei, iwe une nhamo yako ndiwe unototsvaka solution. Chatakaramba kuti papa vaite one-on-one naShalini tisipo, vatete, nenyaya dzatinonzwa hauzozivi hunhu hwemunhu. Vatete vakauya papa vakati Shalini aiva under attack, spiritual attacks, saka mwana aifanira kugara ari under protection nguva dzose. Vatete, takatengeswa anointed bangle zvikanzi risabve mumaoko ake all the times. Ndaigozivei kuti tatenga dambudziko richatinetsa pamberi apa. Takadzokera kumba, change kuna Shalini hapana chatakaona, asi kuti Shalini aiti kana akavata manheru taimunzwa achichema achiti ane chinhu chinomuruma paruoko apa. Aikaka chiikozve chakuitika. Shalini waibongomora mhere zvekuti ina baba vake taishaya zvekuita. Vatete, kutotarisa ruoko kudai waiona kuti rwakazvimba asi chiri kuruma chaicho tainge tisingachioni nemaziso edu enyama. Unopererwa, mwoyo wangu waiita kutsemuka. Hapana chinorwadza sekuona mwana wako wawakatamburira achiita go through pain. Tete, zvichireva kuti ndainge ndava nemaproblems maviri, yekunhonga zvinhu pasi kwaShalini kwozoti yekurumwa paruoko. Handina kumbobvira ndazvifungira vatete kuti bhengu ringava rimwe remaproblems edu mumba. Ndakazoti umwe musi ndichibva naShalini kuchikoro, tanga tava kutoita madhuti nababa vacho kuti umwe anomutora umwe unomusiya kuchikoro, sekuti aisasvika akaenda ega aiswera achinhonga zvinhu zviri imaginary pasi zvatisingaoni. Saka kwaitwa kunotora nekunosiya. Saka umwe musi ndichifamba naShalini ndichibva naye kuchikoro, takasangana nerimwe benzi rainge rakapfeka marengenya rikati, kwamai munoremedzerei mukadzi wangu nenyoka paruoko? Haro torai bute muti vedzinza rake vakande pasi muchaona zvichaitika. Benzi rakabva raseka rikaenda. Tete, ndakatadza kubatanidza ipapo kuti benzi iri raizama kuti chii. Takasvika kumba ndichingonetsekana nemashoko ebenzi riya. Ndakasvika ndikatoudza musikana aindibetsera basa wandaigara naye, akanditi benzi muprofita mukuru.
mapenzi anoona zvatisingaoni. Sezvo taitreata zvese zvikaramba, tadii tambozama kutevedzera zvainge zvataurwa nebenzi iri. Vatete, ini ndaingova nekusatenda mandiri. Ndakafondera baba vacho ndikati mugopfuura nekurengi muchitenga bute. Vatete, ndakati timbozama sezvo taive taita exhaust all avenues pasina chabuda. Baba Shalini vakatenga bute riya vakasvika naro kumba. Musui vakati nonokei kusvika, vachiti traffic yainge iri hectic sezvo kwainge kwanaya. Hamene kuti masemi drivers kana kwanaya vanorasa common sense dzavo panze here. Isuwo tainge tavesawo moto pafireplace tichiita kuti mumba mudziye. Bhengu riya ndainge ndaribvisa ndikarisa pamusoro pefireplace. Nehovhiyo yevana vatete, hapana akazviona kuti bhengu rawira mumoto. Takazongonzwa moto moshinyira vatete, wanikwe bhengu iri riri kuzama kubuda moto asi rava nyoka. Vatete, takapindwa nechando imba yose, taiziva riri bhengu, so nyoka yainge yabvepi. Takaita zvivindi tikatora chimwe chikuni chaiva padivi, kwava kurova bhengu nyoka riya ndiye fototosi. Zvakameka sense manje kuti ndosaka Shalini aimbenge ati anorumwa paruoko apa. Vatete, izvozvi taiti mwana ari kubatsirwa, izvo akachengeteswa nyoka yapapa ichimusveta ropa. Patakapisa papa personally called vakati there will be hell to pay. Vakaudzwa nababa Shalini kuti hapana chataitya sekuti hondo hombe tainge tatokunda kare. It turned out kuti mbuya vaShalini vaiva murapi mukuru, saka kunonga kwainge kuitwa naShalini ndimbuya vaida kubuda pamusukuru. Vatete, fembo dzakazokandwa pasi sekutaura kwazvainge zvaita nebenzi riya. Shalini akakumbirirwa kuti zvekubata midzi aisada, aida kunamata. Mwana wangu as we speak ari kutonyora manational exams ake, atova right. Asi kubva muchitiko ichi vatete, ine mhuri yangu takasarudza kutevera Jesu. Shalini akarapwa ari muchechi. Zvana papa nezvimwewo izvi ine hangu ndakachera chikomba pasi, inga shoko rakataura wani kuti nemazuva ekupedzisira kuchauya maprofita enhema achiti gomo ibva apa. Izvi zvekuimba nemabhenguzi zviri pachapter ipi mushoko? Shalini wangu ainge achisvetwa ropa ari mupenyu, isu tichingoti ibhengu reprotection. Ndiyo inyaya yangu vanhu, ngwarai. Ndanzwa kumerera pandanga ndiverenga nyaya ndanjinzwa kutya, kunzwa chando chako kuti wakachando kachipinda, kuti munhu unenge wakapfeka bhengu izvo kwaniko. Zvinhu zvacho zvinhu zvinotyisa chaizvo. Alright, regai tiverenge nyaya zvakare inotevera. Nyaya dzacho dzakati wandei, ndiri kuzama kuita catch up nenyaya dzenyu. Ini ndiri mukomana ane makore 17, ndiri kutsvakawo rubatsiro kuti ndisiye mweya uri mandiri. Ndinongonzwa kuda kubira vanhu kana kungochiva vakadzi vevana. Handizivi dhimoni ripi rinondigara, asi dzimwe dzenguva ndinombozama kuignora, asi pamwe pacho ndinokundikana. Ndinongoerekana ndaba nezuro chai ndakatoba mari yamai vangu $100 muwallet mavo, apa ivo vanonditrusta mufunge. Ndinotomboshaya kuti mweya uri mandiri. Pavakaibvunza mari iyoyi ndakatoramba, asi ndinyatsoziva kuti ndini. Kunyange kuchechi chaiko ndinotrustwa zvisingaiti, nekuti ndinotochengeteswa zvinhu zvekuchechi, asi ndikaba vanhu havazvioni kana kufungira. Chiri kundidzimba tete chaichandinyori nyaya yangu ndechekuti dai Mwari andiwanira nyasha ndasiya, mweya wangu unenge usingatodi, asi nyama yangu inonditambudza. Apa mufunge henyu ndinogona kungoba zvinhu zvandinonorasa, kana ndikaba mari handiishandisi ndogona kuirasa, kungoipirwa chete nezvinhu izvozvo. Ndangoti dai Mwari vandirangarira ndisiye mwoyo wandinawo, nekuti ndikakura ndakadai ndingaroya. Tete nemive dare ndozvipedzawo sei zvinhu izvi. Vari kutaura kuti vane mweya uri mavari nokuti vanongowa kuda kuba, asi shuwa kutorera mai vako asimbozvifunga. Right, hatisati tada kuita spiritual or biblical about it. Kungotorerawo munhu mari yake iri mbegi, mama otobvunza kuti wamboona mari yangu, oti handina. Fungai bedweka, zvinhu zvinorwadza kubirwa kunorwadza. Ngatizvisei let's put ourselves in other people's shoes before you steal. It's not good. Vari kutoti havangoni kuzvicontrola, so I don't know kuti what can be done about this, but I think panoda kunzi patotwa hanzi we fight against the principalities of darkness. Hatigwi nenyama, handiti kana nemweya, asi principalities of darkness. Saka mwana anofanira kubatsirwa achiita sei tichimunamatira. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadii tete? Zita ndichati Edmo neamwe mazita andichatumidza hasiriwo chaiyo. Nyangu yakamira yakadai.
I am a professional marathon runner. Mugore 2019 pakaitwa resi iya yainzi HAC, Harare Athletics Club 20 miles. Ndakanga ndichiri kumhanya zvine mukurumbira uye ndakanga ndisati ndawana but musikana ndakanga ndava naye. Handicharangarira the exact date rakaitwa resi asi waiva musi weSunday muna December, zuva rakaitwa resi. Resi yakatanga zvakanaka. Ndava almost 5 kilometers gumo rakatanga kurwadza zvichikonzerwa nebhutsu yandainge ndakapfeka. Zvisinei ndaive neshamwari yangu wandaitraina naye, taiva tose pamujaho uyu. Ndakamira pakarepo akada kumirawo kuti aone ndainge ndawirwa nedambudziko rei. Ndakangomupa signal kuti go nekuti ndaisada kuti azoruzawo nekuda kwangu. Ndakamira tete vanhu vachienda, ndikasara ndichisunga bhutsu dzangu zvakanaka, ndikatanga kutevera. Fast forward, ndainge ndasara 2 kilometers away. Kwakuuya vamwe coach vaitraina wemwe club vakatanga kundikuza vari motikari yavo vachindipa mvura, asi musikana wavaiye naye mota ndiye aindigashidza mvura tete. Asi zvese izvi handina kuzviona kuti aindipa ndiani. Pfungwa dzangu dzaiva pamujaho tete. Ndakamhanya ndikabata vamwe vaive vachitungamira nerombo rakanaka. Ndakazoita number 3 ukuwo resi yaibhadhara top 3. The following day after the race, musikana uyu aindipa mvura ari mumota nacoach wake akatsvaka nhamba dzangu mugurupu rewhatsapp rataiva rema-athletes. Akandisendera message, hi Eddie, ndini Sapatina. Ndikati ndarasika, handikuzivi. Akazviintrodusa tete, ndini musikana ainge achikupa mvura during the race. Ndafara hairstyle yako and your performance, can we be friends? Ndakatomboseka nekunzi ndaifara hairstyle. Mazuva acho ndakanga ndichigadzira musoro ndakaisa tint. Apawo iye aive nehairstyle yakada kufanana neyangu. Ndakazama kuda kubatanidza asi musikana ndanga ndisina kumuziva. Takaita mazuva tichitaura tese, aifona nguva refu achiti kuda pfungwa dzangu dzaizokurumidza kumuziva, asi handina kumuziva. Mukuramba tichitaura akazosimbisa kuti taizosangana since tava shamwari. Zuva rekuonana rakasvika tete, aiva mwana akafara zvisingaite, asi ini ndega ndakanga ndatoona kuti mufaro wakanga usiri wekungondiona chete, asi mwana akanga atoperera murudo, kunyangwe painge pasina kamboudza umwe kuti ndinokuda. Mazuva akati afamba kudaro, ndini ndainonoka kuudza mwana kuti aiwa ndakudawo. Tete musikana akanga atopinda nemwoyo. Kwaiti ukanzi kune any race aindiudza kuti ndisatakura chikafu, everything was on air. Tete ndakazoudzawo musikana kuti ndamudawo, asi kwaingovawo kuita mucheka dzafa, ndainge ndadiwa kare. Akandibvunza kuti ndainge ndisina musikana umwe here. Ndakamuudza chokwadi ndikati ndaive naye asi haana kuita hanya nazvo. Ndakazomitisa musikana wangu anga agara aripo anova mudzimai wangu nhasi. Zvichireva kuti ndakanga ndava nemukadzi negirlfriend Sapatina takaramba tichidanana kusvika nhumbu yemudzimai wangu yava mu7 months asi asingazvizivi kuti ndizvo zvavapo. Ndakazomuudza kuti ndainge ndatizirwa asi chakandishamisa haana kuratidza kubatikana nazvo. Mukadzi akaenda kumasungiro tete, ndikasara ndiri pachura. Sapatina akauya kuzogara pedyo nekwandaigara kwamaini vake kuitira mukana wekuti azondiona paidira. NaSapatina takaronga kuti taizoonana sei. Takaronga kunosangana kumba kweshamwari yangu, ndokwaiva kutanga kusangana naye pabonde tete. Kepiri akazouya kumba ndikavata naye. Pakarepo mimba yakabva yabata, ndopakatangira nyaya yangu kunyanya. Mimba yabata tose takakahadzikana nazvo tete, asi wekuudza panga pasina. Ainge atova manyama miri nerongo chaiwo. Ukuwo mukadzi ava pedyo kuda kusununguka. Zvese izvi taingoita pasina kumbofunga kuti zvine njodzi mberi. Ndakataura nemusikana kuti zano rimwe chete rainge rasara kubvisa nhumbu, kuwandisa upenzi hwatainge taita tete. Raingova zano asi hapana akanga aine ruzivo kuti zvinofambiswa sei uye anozotibatsira ndiani. Zvisinei takangonzwa nemakuhwa kuti paive nemusikana wemuraini medu ainge abvisawo nhumbu. Munoziva tete kana wava nemhosva unoita zvimwe zvivindi zvisingaite. Ndakaenda kumusikana uya ndikataura nyaya yangu. Sezvineiwo musikana uyu haana kumboramba kutibatsira. Akandipa nhamba dzavamwe gogo vaimbenge vamubatsira pakabvisa nhumbu. Takaenda kwagogo vaya ini nemusikana wangu uyu. Gogo vakazama nepese pavaigona kuramba, asi ndopaiva netariro yedu kuti taizowana rubatsiro. Pakazoti pava nechinguva gogo vakazoti mashingaire vazukuru, tikati hongu. Gogo vakataura muripo wavaida kuti vatange kuzotibatsira. Since taive tisina mari panguva yacho, Sapatina
aizosvipira kunge achisiya foni yake semubhadhara kuna gogo. Sepatina akapinda muimba yaishandira gogo vaya, akapiwa zvaakapiwa imomo zvaizomubatsira kubvisa nhumbu. Zvisinei nhumbu yakabvuma kubva. Apa panguva iyoyo pakava nemufaro pakati pedu ini naSepatina, sezvo izvi zvaiitika hapana akaziva kunze kwevainge vatibatsira chete. Mushure mekubvisa nhumbu, musikana akadzokera kumba kwamai vake kwaigara asati auya kwamainini vacho. Kwapera nguva inenge mavhiki 3 ndichitaura nemusikana pafoni pasina kuonana. Umwe musi ari manheru ndakati regai ndibate mumwe wangu semazi ose. Takataura nemameseji. Tapedza kutaura handina kuziva kuti hasi apindura mameseji angu ese. Aiva neimwe boyfriend. Ndiyo yaipindira. Yakabva yandidana nezita Edimo. Ndiri nhengi ndapindura ndanga ndichitaura newe. Ndakashamisika nazvo. Ndakati regai ndifone ndinyatsokunzwa wanikwe. Haiwa chokwadi ndio zviripo. Ndakakumbira kutaura nemusikana asi haana kuda kudavira. Ndakazoti kuboyfriend iya harisi dambudziko kana zviri izvo zvavapo pane kuti tinetsana, asi mukati zvichindidya mwoyo. Boyfriend iya yaindiziva ko taiita mujaho tose, asi iye ainge ari kuArmy ZDF. Zvadaro vakaenderera mberi vachidanana ndokumitisana zvakare, asi boyfriend haina kunge yaziva zvakange zvaitika pakubvisa nhumbu kwaakaita. Nhumbu yakura tete ikasungwa, mwana musikana boyfriend ikatanga kuramba mwana uya achiti hasi wangu nekuti wakambodanana naEddie. Vakazoendwa maDNA yepano kuti maresults achibuda zvikanetsa. Vakafonerwa kwekutanga vose vakaenda, vakanzi mozodzoka. Paitika mistake, kepiri vakadzokazve, mukomana haana kuenda, vakati hatikupi maresults. Ketatu vose vakaenda, maresults abuda ari negative. Asi zvaiva pachena kuti mukomana ainge aita choko muhomwe kuti zvibude saizvozvo. Sepatina akazotsvaga mari kuti vaende zvakare, asi mukomana akaramba nekuti chokwadi aichiziva, asi aidawo kuvhara nyaya dzake nekuti aiva nemukadzi nevana 2. Boyfriend iya yakatora maresults aya akatanga kusenda kumudzimai wangu mushure mekunge atsvaka namba dzake, kuva kuti muzive kuti maane mwana musikana, murume wenyu akaita izvi neizvi, saka ndiye muridzi wemwana. Zvinova zvakamboitisa nyongano pakati nemudzimai wangu. Kusvika pari zvino havana kudzokera kumaDNA. Pari zvino ava kuenda nerweseri unothreatena Sepatina kuti ndiri kuda kuona mwana wangu. Sepatina ari kurambawo achiti wakaramba pajekerere kuti mwana hasi wangu, ndichapa wawakati ndo baba vake, asi inini handichadanani naye. Ndakasiyana naye kubva zuva randakafona riya ndikataura neboyfriend. Pari zvino Sepatina ari kukumbira kuenda kumaDNA neni kuti aprove wrong kuboyfriend iya awane matangiro enyaya dzake. Nai tete, zvinoita here kuti ndiende kumaDNA ndichiziva kuti mwana hasi wangu? Chechipiri, ndoda kureurura tete, kutadza kwandakaita kuya nezano rekubvisa pamberi. Hazvina anoziva kana mwana kange ari wangu o asiri, nekuti Sepatina kange atondiratidza unhu hwake zuva randakafona aine boyfriend. Zvinhu zvinondidya mwoyo ndikafunga nezvazvo. Dai ndakangosiya zvakadaro chokwadi chaizongobuda, asi ndakaita nekutya. Nanhasi zviri kundivhiringa mupfungwa. Ndine rimwe dambudziko rakandiwira, asi ndakangofunga kuti kuda ndizvo zviri kukonzera. Ndiri kubvuma hangu ndakauraya ropa risina mhaka. Kubva paitika zvese izvi, ukama hwangu naMwari hwakaderera. Ndakuzviona sendisi chinhu pamberi pake. Kunyangwe ndikada kunamata chaiko zvinondiremera. Ndinoona sendiri mutadzi mukuru nekuti hazvisi kubva mupfungwa mangu. Zvese ndakaita mukusaziva tete, asi pari zvino zvava kundidzokera nedzimwe nyaya dzandichataura tete, dzandinofunga dzine chekuita nenyaya. Asi chikumbiro changu rubatsiro rokudzosa mweya nenyama kubva mukuita nekufunga zvakaipa. Ndive pedyo naMwari kuda ndingavawo munhu ari nani. I'm always guilty nguva nenguva yandofunga nezvazvo. Ndibatsireiwo ndapota. Ndicharamba ndichiteerera kana maiverenga ndigobatsirika kune vachabatsira. Zvizhinji ndichataura pachikamu chinotevera. Chandafarira ndechekuti pazasi vataura kuti inini ndoda kuita relationship naMwari, but zvinhu izvi zvakutondikosta my relationship with God. Saka toita sei mukoma? I want you to have a clear conscience. Kuti imi naMwari munge muri right. Handiti hanzi you have to have a good relationship with people around you. Muita relationship yakanaka nani? naMwari venyu vari kudenga. Saka kwanzi Sepatina akabata pamberi, asi vati kwaenda akaguma kumuona musi wakataura neboyfriend.
Saka hatizivi manje apa kuti mwana ndewani chokwadi. Handiti toda kungoti tingoisa benefit of doubt kuti mimi zita renyu riclear sekuti muri kuti zvinhu zviri kundidya kuti sepatina ari kuti since musoja akati iye maresults pakangoita kunge pakaita kunge pakaitwa play foul vanoti foul foul ndiri kuti imimi endai kumadna nemwana so that you have a clear conscience muzive kuti imimi hamuna ropa renyu riri panze because zvoitika ndezvekuti munhu anenge achiovhuleta nhasi namangwana kuda musi waovhuleta ndimi akatanga kumitisa kauti musoja kamitisa zvese zvatizivi chinhu chichakupai peace of mind kuenda kumadna moziva kuti imimi mwana ndewenyu kauti hasenyu zvakare mokumbira ruregero kuna mwari kuti mwari ndakaita kuti sepatine abort and I'm so guilty of that, please forgive me. Motanga kuita relationship yakanaka naMwari. Mwari wenyu hanzi your sins have separated you from me. Our sins ndo dzinoita kuti tiseparate. Mwari hachinji anoramba achingoti panapa. Sins edu utidzosa. Mwari hachinji anenge achingoti mwana wangu. Come. Hanzi Mwari vane love that will not let go. Rudo rwaMwari will not let go. Isu tisitoti aiwa Mwari isitatadza sekutaura kwamuri kutaura kuti inini I feel like I'm nothing pamberi paMwari. And you are right. I need you to fix that with God. Fix your relationship with God. Fix your relationship with that lady. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera yakazvakare nyaya yeDNA. Muchiurangarira nganibesa password yabva. Muchiurangarira nyaya yasisi vedu vaivaitira nyaya maDNA vachiti takavata nemurume uyu ndikavata nemurume uyu. Zvino mwana akabuda akafanana nawe baba ava. Apa baba vaiva vari uku ndo vanochengeta mwana ndo vakabvuma vakazoenda kumaDNA. Vakainda vakati advise ndakawawasikana. Makadi henyu tete. Ndini mudzimai wekurara nevarume vaviri mwedzi umwe chete. Makamboverenga nyaya yangu ndikawana maadvice akasiyana-siyana mucomment section. Asi regai nditaure ndichirevesa tete peace handina kuiwana. Chandaida kutanga ndaziva. Chandaida kutanga ndaziva ndechekuti who is the biological father of my child tete. Ndozoronga sano semunhu. Ndakakuudzai kuti mari maDNA handina. So ndakaudza murume wangu kuti mama nyakubereka vari kurwara so paidiwa mari yekuvarapisa. Zveshuwa mama vairwarawo but not that serious. So akandipa mari yaakandipa ini ndokuwedzera neyandaive nayo. Ndiri mukadzi anotengesa asi handichatauri business. Zvichida pane angatobatanidza nyaya ndikazikanwa. So mari yemaDNA yakwana. Ndakatora toothbrush yemwana neyemurume wangu ndini uyo ndakananga kumaDNA zviri secretly 7 working days dzakwana. Ndakafonerwa tete kuti maresults abuda. Hana yangu yakarova asi chandaida kuziva chokwadi tete. Regai ndimbomwa mvura. Regai ndindire mberi tete maresults akaverengwa. Asi hana yangu yaita kunge ichatsemuka. Maresults akabuda achiti 99.9% mwana ndewe murume wandigere naye tete. I could not believe my results aya. Since ndakaita zvekushandisa matoothbrush yababa nemwana. So handina kuzorora. I approached the other guy wekufana nemwana. Ndakamuudza kuti panguva yandaifambidzana newe there was someone futi wandaida naye. So ndoda kuziva kuti mwana ndewako here okwete. So panoda DNA. Akambonyarara kwechinguva ndokuzoti it's okay. Rega nditsvake mari tozoenda. Handina kuramba. Ndomubvunza nezvazvo. After a week later akazongoti tisangane mutauni nemwana. Tisangane mutauni nemwana mari yemaDNA yavepo. Akaitwa test pakabuda. Tikafonerwa tete tikasangana. Kwakaitira matest. Maresults akaverenga tete. Pakabuda 0%. Akabvunza kuti sei mwana akafana naye. Ndopa akaudzwa kuti kufanana kunowanikwa hazviri kuti mwana ndewenyu. Hapatorina chenyu mumwana. Honestly tete ndakatura befu. For all those past 6 years ndakatakura mutoro wakaoma. But now I'm relieved. Chero chadiwa nemwana handichatye kuudza baba vake. Murume wandinogara naye is a caring husband and a loving father. I'm so lucky to have him as a father to our daughter. Ndokutenda itete nechirongwa chenyu. Ndakabatsirika zvakanyanyisa. Wedzerwai makore kurarama. Murambe muchingobatsira vamwe vose. You can share my story. Tete only hide ID. Ndakabva ndapindura ndikati imagine dei makamhanya kuudza baba vasina kufanana nemwana kuti mamusi baba.
murume wenyu wamunogara naye zvaizoita sei? Vakati tete shuwa kushiya kunobatsira, ndakabatsirika nechirongwa chenyu tete. Vakanditukawo kumacomments but zvakandibatsira zvakanyanyisa. Kubva zvandaziva maresults, I sleep like a baby, stress free. Saka mama marangaranye yavo vachiti mwana akafanana nemurume saka ndimuudze here. Tikati aiwa hapana zvamunotaura, madzimai tiri up musangomanyira kutaura kuti mwana asi wako ibika. Saka tinofara chaizvo, nyaya iri kutifadza chaizvo kuti aiwa in the end vawana peace of mind, closure. DNA show ikodzero yemwana kuziva kuti baba wake ndiani. Tafara nazvo chaizvo, tinotenda. Guys, kune vanhu vose vasati vaverengegwa nyaya dzavo, be patient because nyaya dzakawanda. Remember tine a week of catching up, nyaya dzenyu dzose dzichaverengewa. Tadzoka zvakare nenyaya ndakataura yekuchimani iyaya yekuti ndinoziva kuti vazhinji venyu mune maservice providers enyu pafuneral kaapa. Munoziva kuti panoshaya munhu panodiwa mari. Besides kucherera munhu muvhu, isu vanosara life inofanira kuenda kuramba ichiendera mberi. Ndakaona chimwe chivhidhiyo nezuva paInstagram, madzimai akagara muchikepe, I think kuEast Africa, vakasenga maplastic ane mvura. Saka mune muri muchikepe, hanzi mukadzi anenge afirwa anenge arimo, mvura iya ichimudira ichiyerera ichimudira, zvichireva kuti kudii, hanzi chidzidzo chekuti life should go on even though zvakaoma kufirwa, haumugoni kuendera mberi. You feel like your whole life is becoming stagnant. Kuvanhu vose guys, ndoda kuti mutererese kana kuri kuti munogara out of the African continent, Canada, USA, ma-islands mamwe atisingambozivi kuti anoexista, vana UAE, Poland, kwese kwamunogara, UK, kunyanya UK, takauti UK makawanda mazimbo ikoko. Tiri kuti handisi kuramba kuti mune maservice provider enyu, ndiri kutaura kuti life should go on. You still need money. Chero une service provider kwakakuchengetera maparents, tongoti maparents ashaya kana kuti sibling ashaya kuno kuZimbabwe, kuno kuAfrica, muchada kungokwira ndege makananga makadzokera. Time iyoyo munenge musingashandi, mune matokwira ndege madzoka kakunoko, hanzi vamweni munoshanda mabasa ekuti kana mukasaenda mabasa hamuhori, zvezvatooma. Saka tiri kuti kudii, tiri kuti life should go on. Upenyu hunoramba mvura ichiyerera ichiendera mberi, mvura ichiyerera, mabills achibhadharwa, vanhu vanoda kudya. Service provider anouya oisa matende, oisa chegreen chiya, rorolewa coffin rofutsigwa. After that then what? Maresponsibilities anenge akatarisana nemi imi vari out of the African continent. Ndakauti kwai munotambira mari dzine mutupe koko mazero asingaiti. Saka isusu sevanhu vari kuAfrica tete takaita arms fold. Nditoonawo nesister yangu ari kupigana zvako Ireland, tete akatogara zveti titati vamagwenya mati tiite sei, ndimi murungu apa mudii kwandiri, tichoti murungu madiko murungu handimbozviona. Saka nekuti ndo zvinhu zvingori mupfungwa dzedu kuti vanhu vari kudiaspora ndivo vane mari. Saka tiri kuti to avoid all these inconveniences, please get a quotation from diaspora insurance. Munopiwa up to 20,000 pounds and 30,000 US dollars to cover your funeral expenses. Uyezve kuti upenyu huenderere mberi. Ndingaiti pinde munyaya inotevera. Tete makasemba here, ndiri middle aged man uye ndine chinzvimbo pane imwe kambani kuNamibia. Ndakaroora uye ndine mudzimai munaku nevanasikana vaviri. Vatete chinzvimbo changu chakaita ndiite macarpet interviews akawanda. Vamwe vaipinda basa through macarpet interviews, vamwewo ndivo vandairasisa, asi kwekuzvitaura ndiko kwanga kusina tete, nokuti handina wandakafosa, asi kwaiva kuzvipira munhu achifunga achapinda basa. Vanenge vapinda basa ndaizoita aluta continua vatete kusvika ndisingachadi ndava kuenda to the next victim. Vatete ndaiti ndakangwara kuzosvika umwe musi gava radambura musungo. Vatete ndakaitisa secretary wangu nhumbu. It was a mistake. Vanga isitombo replanned pregnancy zvamuchose, handizivi mafamily planning pills andakamutengera hana kushanda here o hana kutomwa tete, asi ndatova parumana nzombe. Netsi ari kundiblackmaila kuti ndinotofanira kumuroora, ndikasadaro ari kuenda kumadirectors unovaudza sexual harassment yandaita kumafemale colleagues.
it seems Nancy atori nefile rangu remashure andaita kumashure uku ende vari kuvakadzi nevasikana vari willing kutestifya zvese zvandaita. Vatete ndinoziva kuti ndicharasikirwa nezvinhu zvitatu: my reputation, basa rangu uye mhuri yangu. Vatete nditori elder vekuchechi, ndinotoparidza kuti varume vave faithful kumadzimai avo, only for me kubura hombe behind my wife's back. Vatete nemi vedare ndoziva kuti ndiri wrong, asi should I give in kumademands anetsi ndovhara a can of worms ari kuda kuputika. But ndoziva nyaya iyi ichavhundutsa vanhu vakawanda sekuti ndine two macharacter, the perfect character inobuda pavanhu vekuchechi, kozoti the womanizer behind closed doors. And vatete nyaya dzesexual harassment kubasa kwedu vanodzifambira zvakanyanya. I'll probably walk away with nothing. Ndatambura ini ndiri willing kusiya zvose zvandakaita kumashure uku ndova chisikwa chitsva. Asi pari zvino ndine issue yaNancy yaitaura ndiyo pano. Ndomuroora here ndovhara muromo wake. Asi kana mademands acho akazoramba achiendera mberi ndigodii, batsirai vedu wei. Vari kuti ndoita sei because vaita macarpet interviews. Tazvinzwira ndoziva kuti vanhu vakawanda mavictims of sexual harassment, saka vari kubvunza kuti ndoroora here kuti zvisazoita viral. Zvakaoma. Munongopa advice anditi regai ndisataura zvakawanda. Regai tipinde munyaya yedu inotevera. Makadii vatete? Ndamboti ndimbopira nyaya yangu spiritually kuda ndingawana help, nekuti ini pate zvangu ndagumirwa. 1996 baba vangu vakafa. My young brother was 2 months old. Ndinobva paguru pabarika. Saka pakashayika baba ndakatorwa namai guru, sisi vamai, ndichibva ndaenda kuzvombe. Handina kuzombodzoka zvekare kumba kwedu kwaMutare zvachose, kureva kuti mai guru vakanditora ndine 6 years. Mai guru vanga vari widow, vaitova nevana vavo. Ndini ndakasvika ndikaita rugotwe ravo. Mai guru vaihasla kuti tirarame. Ndichienda kuchikoro, dzima raBeam yazoita take over nekuziva kuti ichiri kadzi inozviraramira nevana vayo. Asi vatete, kutaura chokwadi, hapana chandaishota kana kuti ndaibatwa zvisirizvo. Kwete, ipapo handidi kureva nhema, asi ndingangoti dai Mwari ambonditambanudzira mari ndaida kuvaitira zvihombe chaizvo. Takagara zvakanakisa hedu. Ndava form 3 ndakabva ndaita musikanzwa yangu kwava kumitiswa ndokuita nhumbu. Mukomana uyu akabva auya kuzonditora pamba, asi community yangu yatozviziva. Kusvika mai guru vati ndirege kuenda kuchikoro, vataure nehama dzemukomana dziuye dzenditora. Ndakaita imwe plan isingaiti vatete because ndaive ndiri very bright kuchikoro. Mukomana wangu ndakangosangana naye kamwe chete kwava kutoita mimba. Yaitova mistake ikatova mwana 2007 ndichiita firstborn yangu vatete. Mwana ave ne3 months ndopakasvika shoko rekuti mai vangu vainge vashaya. 2007 panga pakaoma, saka zvanga zvakaoma kuti ndisimuke ndinochema mai vangu. Munhoroondo yandakanzwa, ndakanzwa kuti mai vangu vainge vatorwa nababa vavo pavakarwara, vakamboita fit vachivachengeta baba vavo ndobva vazoshaya. Tete bhira cheki yakaexpire ndakamira pabhazi. Pakazotambanuka zvinhu ndipo pandakanochema mai vangu, asi vana vamai vangu handina kumbobvira ndasangana navo. Pandakazonoona pakavata mai vangu pakatosvika pane manyaradzo, asi nevana vamai vangu hatina kusangana. Sekuru baba vamai vakambondichengeta 3 months, vakati ndinoda kuti muzukururume wangu, ndoda kuona kuti muzukururume wangu anokuda here, kana achikuda achakutevera. Murume wangu akatevera vatete, zvikanzi nasekuru ndafara, ndizvo zvandanga ndichida kuona kuti unoda muzukuru wangu here. Saka zvawatevera kudai, aiwa, wandiratidza kuti unoda muzukuru wangu. Takazobva nemurume wangu kwava kudzokera kumusha kwataigara nemurume wangu. Semugore iroro ndakatsvakwa nehanzvadzi yangu yemumba mamai vangu. Akati aive anetsekana kuti ndaive sei, saka aiva anditsvaka kuti aone kuti ndiri sei. Vatete, kwandakaroorwa kune mutemo kuti hauendi kumusha kwenyu usati wabvisirwa. Hanzvadzi yangu akafara sekuti ainetsekana kuti ndaiva mupenyu here. Ndikamuudza kuti ndaifara, ndainge ndatova nevana vaviri. Gore iroro zvakare sesi vangu vakaroorwa zvinodadisa vatete. Mai guru vakauya vakatemwa gamwa ravo vatete, vakapiwa imwe mari tikashiyaniswa sevana, sezvo vabereki painge pasina. Ini ndinorangara yangu mari ndakatovakisa katurums kangu kumusha. Sisi vangu vakaroorwa zvinodadiswa. Mari yacho yainge yakati one day. Ndakatanga kuita ukama hwakanaka nevana vamai vangu. Kana muchitevera nyaya yangu mucharangara ndichiti handina kukurira mumba mandinozvarwa. Ndakakura ndichirerwa namai guru vangu kumusha kwavanga vakaroorwa nevana
vamaiguru vangu. Vatete pakuti ndawana mai vangu ndakabva ndabhonda nemwana wamai vangu wandakakura ndisingaoni. Ndinoona sekuti pakubhonda apa takaita overbond, compensatory behavior, zvekusvika pakupfekedzana mabhurugwa emukati. Vatete tatokura kudai. Zvadaro ini murume wangu takazobva tikauya kuBotswana kunova kwatigere kusvika nanhasi. Mwana wangu mukomana akatonyora form 4 akauya hake kuno kuBotswana. Vatete sisi vangu ava ndichavati Sheli. Saka sisi Sheli ava vatete vane zvikaranga zviri pavari. Isu dzinza redu rinobva kuMozambique. Saka vana baba vedu vakakurosa kubva kuMozambique vachiuya kuzovakira muZimbabwe. Chero chitupa kutora muno muZimbabwe zviri kutonetsa. Takambozama kudzifambira vatete asi panongowana chinodzimaidza kusvika taneta kufambira nyaya dzadzo. Sisi Sheli vanobudirwa navatete. Saka mukubudirwa vakanzi vanofanirwa kutora chitupa chekuMozambique kwatinobva originally. Vari kufanirwa kuenda kuMozambique voendwa navo kun'anga kunopedziswa zvikaranga zvacho, sekuti sisi Sheli ava vanotonzi vane manjuzi zvakare. Vatete sisi Sheli ava vanotorapa vanhu muZimbabwe pamwe nekuuchika vanoda mbereko zvakare zvitofamba. Sisi vangu ava vakasara vachigara nemwana wangu aiva grade 7 wandichati Rudo. Sisi Sheli pana Rudo vakati havana chavanoda kuti ndiite kusara kwekuti nditumire fees. Asi ndega ndaiona kuti izvi hazviiti, ndaizoendesa zvinhu asi kazhinji ndaiwana vaita. Vatete zvinhu zvaiva zvakanaka kusvika one day mwana wangu Rudo akaita mota pasikarudzi rake. Sisi Sheli vakandisendera picture remwana ndikavatumira mari ndikati vaendese mwana kuchipatara. Sisi Sheli vakanotenga mushonga vakanomuzora mota riya rikapera. Pasina mazuva mangane vatete mota raRudo rakadzoka ndikati vaende naye kuchipatara. Sisi Sheli vakaenda nemwana kuchipatara. Mwana akanzi ableeda mukati, aisaenda kuperiod, ropa raisabuda panze. Vatete mwana akazoenda kusejari mutheatre chaimo vakazonokorekta zvainge zvakanganisika. Asi sisi Sheli vanga vane system yekuti ndikafona ndichibvunza kuti mwana ari sei vaisadavira foni. Nyaya iyi yakandistresa sekuti condition yaiva nemwana ndaive ndisina kumboinzwa, plus ndoti kufona foni haichadaviri. Zvakandistresa ndikanopinda muhospital chaimo. Shamwari yangu yaiti kana ikafona vanodaira. Maiguru vaya vekundirera vaiti vakafona vaidara. Ini ndoga ndini vainge vasachadaviri makalls angu. Vatete ndakanetseka kuti chiiko chainge choitika kumwana. Chimwezve chakaitika kuti ukama hwedu hutsveyame ndechekuti sekuru baba vaamai vakazenge vashaika, saka vaida kuisirwa Tombstone. Saka vana vamaiguru nasekuru vaida kuti baba vavo vaisirwe Tombstone. Vatete takaona zvakakodzera kuti tiisirewo mai veduwo Tombstone sezvo mai vedu vainge vakafira mumusha mevabereki vavo. Takarongana kuti vana vanokwanisa tiite konde tiite Tombstone ramai vedu. Takaita konde tikareisa $390 tikatumira sisi Sheli. Tatumira sisi Sheli vakangoti ndaita accident nanhasi Tombstone ramai harina kuzoisiwa. Imwe nyaya yakanetsa ndeyekuti sisi vaiti pamusoro pemombe yanga yainzi inodonetwa namaiguru paidazve mbudzi yeusavi. Sisi Sheli zvavaitaura zvainge zvisina musoro sekuti pamusha apa hapana anogarapo. Usavi hwemombe hwaitova hwakawandisa by far yaitosara. Takazama kuonesana nasisi Sheli nenyaya iyi vatete ndikatukiswa. Ndikaudzwa kuti handina basa nereal family members angu sezvo ndainge ndakakurira mudzinza risini rangu. Ndaida vana vekwamaiguru kudarika ivo. Ndakaudzwa kuti ndaive ndisingatendi vaindichengetera mwana, ini ndaingotumira fees chete. Vakanditi ndiuye kuzotora mwana wangu vatete. Ndikabva ndati paive pasina dambudziko ndaizotuma vatete kuti vazomutora. Ndikakuudzai kuti ndikasendera sisi message havapinduri, ndikavafonera havadaviri. Saka ndafunga hangu kunobvisa mwana wangu kuna sisi vangu vatete. Handichazivi kuti chakarwarisa mwana wangu pekutanga chii. Sokuti mwana akatanga kurwara pese apa aiva right. Mushure mekunge nyaya yembudzi yataurika mwana ndipo paakatanga kungorwara zvisina tsanangure. Vedare nemi tete nditsiureiwo kana pane pandiri kutadzira sisi vangu sisi Sheli pandisiri kuona. Vatete sisi vangu vakazondiudza mashoko akaipisa zvakare mushure mekunge mwana wehanzvadzi yedu arwara kudaro mumusha makafambwa zvikanzi baba vedu vainge vakabata mushonga wekushereketa kubva kugorongosa kuMozambique. Saka mushonga iyi yaive yodiwa kumusha kwayakabva.
vatete sisi Sheli vakatomborota baba mushakabvu vachivaratidza pavainge vakaviga mishonga iyi vachiti vachere vanoidzorera. Asi vasati vanoidzosera, wese munhu aiva nemucheka mumusha aifanira kuuya nawo vatete, micheka yemishonga yopatsanura, sekuti mushonga wanga wava kurwisa midzimu mumusha. Pavana vababa vangu vatete, ndamboti ndiri mwana wepabarika, munhu ainge ongotenga mucheka chero vachizviti vane mudzimu. Saka zvinhu izvi zvainge zvonetsa, asi sisi Sheli ndivo vaiva nemudzimu vaizikanwa. Vakatanga kubudirwa vari grade 2. Tete I jokingly said ndichauya newangu wekumasowo sezvo uniform yeruwadzano uriwo wega wandaisiya. Vatete handina kuziva kuti joke iyi yaisazomira zvakanaka. Sisi Sheli vakandishaudha vakati, Chete, handingazvinzwisisi, ndakakurira mudzinza risiri rangu, plus kusvikirwa nemudzimu hakusi kuzviitisa. Zvinhu zvakangoitikawo kwavari. Tete relationship yangu nasisi vangu yakanganisika zvekuti ndichakusenderai mamwe maaudio avaindisendera vatete vachindituka. Handizivi kana ndiri wrong, asi kana ndiri wrong nditsiurei, kana maposta mundisivise ndichateerera macomments. Guys, nyaya yachona tapiwa background of the story kuti ivo vakati mushure mekunge dhedhi vavo vashaika vakanogara kwamaiguru, mama vakazoshaika. Saka sisi Sheli the entire family vakakurira kupi? Kuna mama, ava vakakurira kuna maiguru. Saka whatever problem that arises, unoramba chingonzi unoda vana vamaiguru, hauna kukurira mudzinza, so you don't understand. You know, nepekuti mwana akaita condition yekuti akanzi aibleedhira mukati, plus alright, hapasi kublamiwa munhu, but varongoti ndaifona ndichibvunza kuti mwana ari sei, hapana answer, havadaviri mafoni call. Saka vari kubvunza kuti ndiite sei, am I wrong kuti nditore mwana? Guys, inini semaonero angu handifungi kuti vari wrong, pane pavari wrong semaonero angu. SemaZimbabwean ngatidzidzei kuti kana tikakanganisirana tigone kugarisana pasi toadressa maissues. Kazhinji kachona we just say nyarara, munhu obhotla zvinhu zvavo zvinamba zvichiungana muchest, chozongodhuka ubva ipapo vanhu havachataudzani. Vangani vanhu vamusingataudzani navo sezvo muri kutaura neni kudai? Why? Not because you are a bad person, but because hamuna kuadressa maissues kusvika zvinhu zvadhuka. Hanzi kana mukasagadzirisa zvinhu zvine way yekuzvigadzirisa yoga, and that way is not a good way. Asi pane zvese zviri kuitika, ndinongoti kwamuri haidi, torai mwana, endai munotora mwana. Ndo zvandingangobhozi mwana anosafaka. Zvino zvakawanda zvakutaurwa. Ivo varivo vakati musaita zvinhu zvemwana, musatumira chikafu, musatumira chindini ndinoita. Asi zvino zvakonzi ndokuchengetera mwana. Saka the best thing is kutora mwana wenyu mogara naye. Alright, tisati taenda tadzoka zvakare nenyaya dzekufabsa. Anditi Starlink mini kit, get connected anywhere in Zimbabwe. Pani mwakauya wakati susu kumusha kwedu kudeep rural, gona rezhou mukati machonyonyo. Remember Starlink haishandisiwa naEconet nachichi. Maseva wari mhepo. Zvozvo naElon Musk kavaiva vemota dzenyu ichi Tesla. Saka hanzi get connected, full price imari $280. This includes Starlink mini kit, and you get a free installation. Zvakare pane ma-options ekuti munogona kubhadhara 170 muinstollegwa, mobhadhara motenga data ka-internet yenyu. Remember, you buy online. Plus, I think my bank charges anosvika $5, inobaita $40. Still, it's reasonable per month. It's unlimited, uncapped the entire month, and it's fast. Ndosaka kaisuma content creators takuda kudodzoka kumusha. Tukuona kuti vanhu vose vari kudzoka kumusha, tododzoka kumusha because Starlink yavako. Saka hanzi munogona kubhadhara $170. Then muzopedzisa balance. Anditi pane maplan aripo. Nationwide coverage, seamless streaming, browsing, fast installation, no more buffering. Call number 063-774-596-555. Fabsa B Starlinks Private Limited. Fast everywhere. Anditi kusava neinternet is all up to you. Zvinhu zvose zvangorongeka. Ticharamba tichiparidza soko irore. Tinokutendai nekuti muri vanhu vanoshamisa, mune rudo runoshamisa. Mameseji amunotitumira dzimwe nguva handikwanisi zvangu kupindura. Because then ndiri overwhelmed. Remember, it's a one-man show. Ndikamhanyoko. Asi, I appreciate you. Musaneta nekukomenta. Anditi tinokutendai guys nekuona kwamaita. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvekare muzuva ramangwana. Thank you. Bye-bye.